mfundisi. Hello, msapeza airtime ndinayo phone. Kati ndikufonere back. Kati ndifone. Hello mfundisi. Ndanichakufonera yangu but ndanati nditange ndanyora tsamba then ndichizotaura nemi vanhu shoko vachirisiva because ndambobva pa next door yangu manje ndichida kumudza kuti yazondisarira nevana. Ndaona message yamasenda akaye kuti ndiri kudiwa kuChina neZambia namadzimai. Handimati zvese zvakatogadziriswa. Muri kundinzwa here mafundisi? Hello? Handiti mati transport zvese zvakatogadzirwa. But manje apa vari yangu manje atova kuti saka ndotaka nekupi apa manje kuZambia kana kuChina, but kuChina akudiwe here zvemavisa izvi. Zvinotora nguva yakareba sei manje? By next week anenge abuda here. Saka muri kundinzwa here mafundisi? Ndati apa ndikutoshauri ndotanga nekupi kuChina kana kuZambia, but ndonataka nepedo kuZambia then ndozopedzisira nekuChina. Mati ndaresvakuwa mati chii kuChina tine maZambia kugokwe. Maifundisi monyora muchitsanangura zvinonzwisisika ka inanzwa sokuti kuChina nekuZambia madzimai ari kundida ikoko. Aiwa muri kupedza airtime yangu kana maifundisi? Ndakukata inifona ibheki abuda taura neni plus next week nditori busy pane zvandoda kuita ini. Pedza airtime yangu nezvino sina basa kugokwe ndoenda kugokwe kundoti